complexity. Where God get it? So cluster. You what it got? Iyo we made it. Sane chirungwa vadaire. So onzi tiritenga mvura. Asi inini andi vadaire dai vari ma admin mu group wendi tari mu anoshira kuti ndadyara chibage vo uya voisa tende. Ndabata shuwa kuti vamwe vanouya se why iwo vari mapere. Anzi ndokuti Jesus orowa nezuva kwaugedza tende nozopinda nepaimvura. Uri mwana mudiki hapana chaunoziva vanovhara kundiona ndichitambura. Yangunyaya yakaoma kunge madziye batu hapana anodiridzira yango upenyu ugooma. Ndiri mwana wechiedza ndifambire murima. Yangunyaya yakaoma kunge madziye batu hapana anodiridzira yango upenyu ugooma. Ndiri mwana wechiedza ndifambire murima. Yes long ndichifema ndotoshanda senherera nyangwe muzoro uchitema. Ndoziva dzimwe nguva kuti zvinotomborema sina kana wekuchemera havadi kona ndinemwerera dzimwe ishamwari dzimwe ihama dzangu nyangwe ndikatambira mumvura voti ndikuvapfumburira huruva kurwadziwa nekuti ndesafudhu pachafura. Yangu nyaya yakaoma kunge madzi ebatu hapana anodiridzira yangu upenyu ugooma. Ndiri mwana wechiedza ndifambire murima. Yangu nyaya yakaoma kunge madzi ebatu hapana anodiridzira yangu upenyu ugooma. Ndiri mwana wechiedza ndifambire murima. Vanosvira kuti ndadyara chibage vouya voisa tende. Ndabata shuwa kuti vamwe vanouya se why iwo vari mapere. Anzi ndokuti tisazorohwa nezuva kwaugedza tende nozopinda nepaimvura. Uri mwana mudiki hapana chaunoziva vanovhara kundiona ndichitambura. Yangu nyaya yakaoma kunge madzi ebatu hapana anodiridzira yangu upenyu ugooma. Ndiri mwana wechiedza ndifambire murima. Yangu nyaya yakaoma kunge madzi ebatu hapana anodiridzira yangu upenyu ugooma. Ndiri mwana wechiedza ndifambire murima. Yes long ndichifema ndotoshanda senherera nyangwe muzoro uchitema. Ndoziva dzimwe nguva kuti zvinotomborema sina kana wekuchemera havadi kona ndinemwerera dzimwe ishamwari dzimwe ihama dzangu nyangwe ndikatambira mumvura voti ndikuvapfumburira huruva kurwadziwa nekuti ndesafudhu pachafura. Yangu nyaya yakaoma kunge madzi ebatu hapana anodiridzira yangu upenyu ugooma. Ndiri mwana wechiedza ndifambire murima. Yangu nyaya yakaoma kunge madzi ebatu hapana anodiridzira